Usita Jesu. Aywa hari soperisi. Simu zangu tena kwako. Ropa Kensa inoenda hari super simu takutenda kwako natimeropa Jesu. Aiwa unopora ndinotsura madhimoni ese mukati ano, ndinotsura mweya yakaipa yese muzita raJesu. Zvirwere zviende, marwadzo ngapere. Aiwa ripere simba harizopera. HIV ngaiende nekuda kweropa iro. Lift up your voice, lift up your faith, and lift up your hands to God. Believe God for your healing this afternoon. In the name of Jesus. Unosungurwa master. Pachabuda matestimony pamuchato uno muzina raJesu. Pachabuda matestimony pamuchato uno. Hazvina basa kuti zvakanzi kudii nadhokta. Kune mumwe dhokta muhombe kudarika madhokta ese. Iye anonzi Jesu. Tinodeclare masikati ano kuti nekuda kweropa rake unopora iwe. You are healed, you are set free in the name of Jesus. Jesu, I want to hear my Aye, kunesita, remurume asinachi. Aye, kunesita, remurume nesumba. Hallelujah.